ingwarora ikabusati mapinda ka mu advert yedu ya nasi kamboke dokaya andiriga icho kwa muri ya Zimbabwe sakupeja magrand chiwina mabrini andiriga regatiti chete chipondo timbo basimbisa kuti zvingafamba sei mungu apiti denga andiriga Zimbabwe tererai ndikukumbira dimwise uso wenyu basi modzikamira moteerera ngwambiti yedenga ichipinda pa birthday ya chete chipondo Chichizinga chiki mapotsuri kama ya wani kaziro tunguru veteri mbila popo ntambu ya marala zako kumuga unde bagi katika windo jesu kanaka Bayo pastori kumusara suuma sinde mkomo mkompada doti kudo tala mpire sina muswe Bayo ngango mbai waro inindiriche andozi kongo nyaga unda jesu kanaka Ya yemeni wo waro ya wana pira mba Iwe Rikiti kuna kunyeti nyaya dzakawanda dzinogona kuyashoma pano asi mukaenda pa WhatsApp channel senhefenyuro yenyu nechimute makapiwa channel yekuti ndo pamunosangana nazo ndo pamunozoona ipapo muri ya Zimbabwe rekandikuziseni chitizwa ndine nyaya ndinayo muri ya Zimbabwe iri kuitika mukati menzvimbo yekubhikita muri ya Zimbabwe muchaona list riripo richatumirwa pa channel riri kushevedzerwa neutungamiro pamusoro kuti kana muchike kwafiwa ndoda zvakati nezvakati kana iri mombe mukauraya mombe banda uko haritodyirwi ipapo roenda kumba ndokarotyiwa riri koko Zimbabwe zvino zviripo ipapo vamwe vacho vakatozochema kusvikira pakufonera DDC ndokungwesa audio yachiti madzisabhuku regai ndikuzise ndichiti izvi hazvitombodiwe zvinogona kudzingisa vanhu basa imhosva iyi achipedza kudaro mangwana zvakatomuka zvakakwira mutengo zvawedzerwa ndine nyaya muri yeZimbabwe nyaya yandinayo panapa ndiye pamhondoro yemwanakomana anofungidzwa kuti ane makwakaba mafoni ndokuenda kumba akadya kana kumwa mutoriro ndokusvika ndikuti vakurova sekuru baba vake kusvika pakuti wabvise mangu mazino andiriga aba vacho chibatika rega ndibatsire kuti baba vangu vakurohwa nemwana wangu panapa vachibva vanosvika kuti vanobatsira mwana baba zvakare vachidza hako havako vari pasi kusvikira amai vatozotora umbhadha wokuti vanokwanisa kubatsira but nyaya ndiri kutaura iyi ine rufu pakati pane akatofa ndekumhondoro ishi ndine nyaya yekuchivu yemwanasikana ane vana vatatu achigara pamba pamurume wake ane makore mwanda kuti iwo 9 years ari pamurume asi hana kana chaakabvisirwa vabereki vaudza mwana ari kushevedzera kuti imi handifungi kuti ndikabva pamurume uyu pane mumwe murume anichaona nerudo runongero uyu kunyange asina mari bheta ndihari Simudzambata tirove pakatsikadzika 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 Simudzambata pakatsikadzika Simudzambata pakatsikadzika Reporting to the angel. Hati kia. National FM. Nicodemus. Leviticus. Simon Peter. Mother Mary. Piorotapio. Romai zibaini for the pitani pro. Afana tu sipekeshana mturaiba. Tumanja wakachura bakebedeka. Sipiti horomai. Tenyo shuri pinfo. Wakachwe. Sipiti horomai. Tenyo shuri. Okoroshi. Rikiti. Papa Isabel is ready kuti vadze poshongore. Rikiti vu ayaya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vu a minute past 10 yes mavaudza dzamakawabatira nhasi muchirongwa poshongora segment ngavamhanye pachannel dziripo zvakare dzimwe ipapo nyudza igejo icho kwadi muri vazimabwadikani kwati pamukasiko baba namaiti mukoma wangu Innocent muchinjikwa pamwe chena lokati muroiwa baba namaiti uchimuti munenge makachibata ndiro zamakaita kuchibondera kuita kuchibhukutira kuita kuchivharira matozi musimotari yasibango yes kwati chisabude Zimbabwe ndine nyaya ndinayo panapa iyi nyaya ndiri kukanda panapa iyi Zimbabwe
ndeyekuti kana ndisingakanganise munyika yeZimbabwe mativi mana kwatakagara kumadzisabhuku nekumadzishe nekuvabereki vari kugara nemhuri dzedu iri kunyaishi inzwai Zimbabwe chivanhu chedu chinoti icho mwana haasarudzirwe murume anosarudza ega mwana haasarudzirwe mukadzi anosarudza ega ndokuti rudoka ndopamhara moyo ndoponeke watohatohwa zvisinei kuti munhu akaita sei anditika tobva ipapo zvakare toti kana watora mwana wevanhu haangogarwi naye haagawe naye haangogawe chete naye haagarwe chete naye shoko rinoti kuti uzivikanwe kuti ndiwe wakaroora ndiwe uri kugara nemwana wevanhu kuti usonzi mukwasha une zvaunofanira kuita kuenda kuvabereki vemukadzi uchinobvisira chinodiroora ndizvozvo zvadaro mhuri yeZimbabwe nyaya iyi yakambodarika natete Sononi pamwe chete naBlafitsa pabreakfast show ikambopinda nditika mukati maizvozvo ndobva ndanoinyukura kuchivhu kwandakabva musiya neA neB yasi chivhu iri kupisa anza concept afanzwa chokururama kungomuka chivhu October aiwa chivhu iri kupisa inzwai papa yadaro mwanasikana aroorwa izvozvi ane vana vanokwenda kuita vatatu nevakuru anokwenda kuita iwo mapfumbamwe 9 years achigara pamurume wake Zimbabwe vanhu ava vanogara munzvimbo mumwe chete sabhuku mumwe chete mambo mumwe chete chikoro chimwe chete business center imwe chete vachizionera zuva nezuva kumafuro emombe nepavanofamba rikavira vasati vaonana pane chatoitika unotobvunza kuti chii chaitika kuchivhu ikoko right pamanguva yese yandataura kusangana kuri kuita vanhu apa hapana kakabva kana sendi zvaro kana vakambokweretesa vachiti ndichazodzoka ndoitora kana ndakuida hapana kumbochinjira nyaya dzemari apa musikana akaroorwa sei mataura kuti musikana akaroorwa pane vana 3 pa9 years akaroorwa sei right isusu kazhinji tine kutaura kwatajairira kwekuti ukangonzi uyu mukadzi wanhengo uyu tototi mukadzi kana mukatiudza kuti mukadzi wanhenge uyu kana tikakuonai muchigara mese tinoti mukadzi wanhenge asi mukadzi wanhenge hauye pasina kuroorwa isi chatinoti kutora mukadzi uchigara nekumba kwako wakugara naye kwabva kwabereke toti munhu akaita sei akaroora but toda kuti mutiudze ndimi munoziva chinonzi kuroora chii nokuti vabereki vaunza nyaya pano vachiti bosho ndakadzidzisa ndikarapisa kurwara ndikakudza ndikapfekedza kusvika nhasi munhu aenda kumba kwake hakuna kana sendi nguva yandinoti koma ndikangano here ndimbopiwa kana sendi veduwe mwana wangu ndiye anotanga kuti ndikatarisa zvinowana mumba murume wangu nezvatinazvo isusu tikatokupai chinosara chifanenzara murume wangu hana chinhu mwanasikana ari kudza vabereki wabva vati kana asingakwanisi hatingatsvage mawaniro ake mani akatadzewo here kana kuona mbichana kana asingakwanisi imbo yakumba tikutora zvedu mwanasikana anochema nekuridza mere anorara negotsi anozhamba nekudambura hembe ndikwende kumweko jasimba chene vainosa vari kuchema ko mwanasikana ninge achichemeiko kuchema kuti moda kunditora kundibvisa pamurume wangu kana kuti muti murume wangu zvasina mari zvakutsamwisai murume wangu hasati ane mari plus kana mati ndibve ipapo ndakapika ndikanamata ndiri mukati mekuchechi kwataenda paye ndikati Jehovha ndipei murume ndiye wandikapiwa plus rudo rwandiri kuwana pamurume uyu handifuki tikabva zvakare apa ndichaona rudo runodarikana uyu kunyange asina mari ndirege zvangu ndiye wandioda iyeye mashoko ari kubva mwanasikana mushure mekunge vabereki vashedzera kuti timbouya kuno hapana kana sendi ratakadya mwana mukwasha ndiye ari kupindura mwanasikana ndiye ari kupaumba ndiye ari kuchema rudo rwaanopiwa magariro ake nemawaniro akaita murume wake ende ari kutaura kuti iye zvandakatsvaga ndikaona pavhishini yenenga mukati medheniroshi ndakaona kuti murume uyu hakuna mwe murume zvakare achandipa rudo rwodarika rwemurume uyu saka mukanditora zvakafanira kuti mandiuraya musiye yakadaro kugara zvangu ndogara saka vabereki vari kuti kudini vabereki vari kuti ndobva vanyarara izvezvi kupedza kutaura mashoko aya anotoshanya mukadzi uyu nevana vake
kumba kwa vabereki vake vakungomutarisawo avabvunze vari kuti ivo chavasingakwanise kuenda ikoko vanomutsana vanoswedzana vazukuru vanouya but vati vangonyarara but vari kuti ndizvo here mwana wangu wongogara pasina chandapiwa iye ndiye anotodhifenda mukuwasha ndakutofunga kuti dzimbo dzenguva achatoite simba nokuti ari kuziva dhifenda rake riripo Zimbabwe ndizvo here pakurarama tomboti mwana uyu ari kudhifenda murume ko iye mukuwasha haana zvaanofunga uri panyaya yakadai so Zimbabwe ndibatsireiwo ishoko riri kubva kuna vatezvara vabereki vemwanasikana Hanzi namukoma Max vari paAvondale. Yes. Harare. Yes. Zvakakosha kugara zvakanaka kwemwana. Mari yerora haina basa anenge asinawo mukwasha. Ndinonzi Max in Avondale. Rora rakavingei saka. Saka rora rakavingei. Nai Bosho nakanyemba mwanasikana uyo wokusiiwa murodhi asisaone avapapi. Takapedzisira kunzwa mukoma KB akazokwanisa kutosvika kumapurisa. Ndakafona vachinzi chiko zvinotireba mapurisa tamirira kubatsirwa. Saka Zimbabwe ndichakuudzai sokutera kwamaita dzinenge dzakawanda nyaya ndichaitevera kuti ndinzoti pavaenda pamapurisa pavakazobatsirwa vakabatsirwa kusvika papa vakakwanisa iri kudzokera sezvo aiziva address aiziva phone number achiziva zita ravanhu vaishanda chii chaakazobatsirwa kusvika nhasi. Rambai makabata chimuti Kanyemba na Bosho. Ini ndine hanzvadzi sikana yangu ine vana 80 pasina kana sendi rakabviswa. Hongu ndo zvakaitika zviri kumufadza here ende ndizvo here. Okay. morning Cape na Bosho. Mukadzi uyo akadyiswa nemurume wake ndinonzi Godi Kweto ku Failing Waters kuMangondo. Vakadzi vandodyiswa ne? Avaiwe Kanyemba na Bosho tibvunzirewo Kanyemba na Kanyemba KB tibvunzirewo Bosho kuti munyaradzi nyaya yake yavapapi because tisu vekugokwe manoti. Okay, gokwe manoti regai ndikuzivise munyaradzi asati avigwa nanhasi paikamirirapo paya ndipo paya ari muchani. Mai Colini takatochibata kachimuti tiri paguruve. Bosho naKanyemba rora rakakosha murume ngabvisewo kana pashoma kwete mahara kudyiswa chaiko kwakaitwa kamwanasikana uyo. Maiziva babe mukoma KP ndo dziya dzinozidzoka dziya wani kana Mwari vachibva vataka kutonga kumukadzi ipapo Mwari vakataka kutongera kumukadzi kuti afa vatezera kuti vasvika aukwanisa kumuviga kamunhu ndizvozvo ane varidzi unosvika sei kuna natezvara ndopo uchaziva kuti ane varidzi. Yes. Waita kuti ranga riri defender rako but rinenge rararama ipapo unenge wokutsika madziro. Unenge kundishedza munhu aikumiririra uye apo ndiye anenge akarara. Mwanasikana uyo ane godo rekuti vabereki vake vadye mari ndinonzi maita pfuma kuEpworth. But tiri kukumbira nogona kutiudza kuti kana vanhu vagara vese chii chinofanira kuitwa. Apa muri kungotaura kuti uyu ane godo uyu anofanira kuroora but panyaya yekuroorana chii chinofanira kuita vanhu vagare vaziva. Mai Chris Jori kuSouthly Park. Good morning. Chakakosha rudo. Ndimai Chris. Ndimai Chris. Gara zvako chero paine rudo. Yes. 11 minutes past 10 ndopafika nthawe pali baje regai katimbopinda muchitoro titengese tidzike mashoko anotevera. Sasa makabatira kaZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadzana kutsudzura tiri kuitika batima ndabose nyika ino. Rega ndingoti paka Slovela. Nyaya yekuslovela mukoma KB yakameudaiswa. Pane zvitiko zvakaitika zvemunzvimbo mange muchinzi izvo mune vana vari kuita vana vechidiki vari kurohwa nezvinhu. Okay. Vakagaragara kwanhungwa mwana achienda kuchikoro kwagaragara kuchikoro kwanhungwa mwana kuchibva kwanzizvo mambozviongorora mukazvinanzirira here kuti vana vari kudonha pachikoro apa nekwazviri kuitika kumuvhileji zviri kuitika muvhileji rimwechete sabhuku mumwe chete. Okay. Kunyange vari kuchikoro zviri kuitika vana vanobva nzvimbo yesabhuku mumwe chete. Vadaro mhuri yeZimbabwe sabhuku munzvimbo achibva agara pasi akati vedu we zviri zviitika mukati menzvimbo umu tingada sei tigotsvaga mubatsiri kukaita mumwe munhu akasunga akati akada kutsvagire mubatsiri ini mubatsiri ndogona kumuwana. Zvadaro mhuri yeZimbabwe mubatsiri akabva auya mubatsiri achibva aunganidza vanhu akati ndiri kusiya ndataura nokusiya ndaita zvandiri kuita asi ndiri kukumbira pane anoziva zvaari kuita panyaya iyi zvinhu zviya zvabvondoka ndati zvatanga ngasazvibate pandiri kudzoka inenge iri herere ndobva adzokera kudaro
apana kuita 1 week kuchibva kwaita mumwe murume anogara mukati menzvimbo angadi mombe dzingonda 11 chete dzingonda 11 mombe dzake dzese dzichibva dzashayikwa dzikadza dzisiri kuonekwa nyaya dzikaiswa mapurisa dzikaita sei dzichitsvakwa apana kaita sei akaona kuti mombe dzaita sei dzaenda kopi zvichibva zvezvidi zvibva zvezvinyararwa zvanyararwa kudaro mubatsiri achibva azodzoka adzoka mubatsiri akabvunza achiti ndiri kukumbirawo kuti mundiudze kuti kubva zvandabva pano musati mandidana paita mazuva mangani musati manonga mwana kana kunzwa kuti kuno kune mwana adona kana kuti mwana arwa nezvinhu yes zvikanzi kwaigona kuti zuva rimwe chete kana mazuva maviri angasikadarike mazuva maviri asi kubva zvamabva iko zvinozvi aiwa hakuna zviripo zvikanzi right izvezvi ndiani anogona kusumudza ruoko anoziva kuti inini ndauya kuzobatsira munzvimbo yesilovera ndinobva kupi vamwe vakati kuharare vamwe vakati bulawayo vakati kuti sei hapana munhu ainyatsoziva zvikanzi izvo ndiri kukumbira munhu ari kuziva ataure nini hapana akasumuka zvikanzi right munzvimbo ino yatiri inoi ndiani ane zvaakashayiwa ndiani ane zvaakashayiwa vanhu vakataka kuzotaura vamwe vanhu kuti kwaningi kwakashayikwa mombe wani danga risina kunzi unzira ko asi kuwanikwa iye akanyarara zvikanzi chokwadi ndikashayiwa mombe zvikanzi makashaya mombe here zvikanzi mombe makashaya mombe here zvikanzi kudini zvikanzi mombe mudangamo pozvaze ndati makashaya mombe here pindura mubvunzo baba vakataka kuchema vakatarisa vanhu chinova chinhu chakashamisa vanhu zvikanzi udza vanhu ava zvawakaita nenyaya yemombe dzako tozopinda panyaya yakaita tuve munomu kana kuti pedzisa weka nyaya yekushaya mombe nenyaya yaita kuti vana vari mudoni madoni baba ndiye kudoni pasi pu vafenda kufenda zimbabwe vari kuziva kwamuri ipapo imbotarisai munhu muchikuti munhu kana afenda anoita sei kukomoka ndiye zi vanhu saka chii chaitika zvikanzi ndo pane nyaya yese apa zvikanzi nevanhu nyaya yemombere kana kuti nyaya yamakavinga yekudonha kwevanhu zvikanzi ndikati yese munorambei zvikanzi inogoita sei yese apo baba ndimuvhangeri kune imwe kereke iye wokudonha uyu ndimuvhangeri ndo zviri kuita kuti mazuva ano vasavimbane mukoma kb kuti uri hama kana kuti unonamataka anhu hasi kuvimbana yeti zvakaitika mukoma kb ndezvekuti murume uyu pachake akatenga kombi kubva zvaatenga kombi ndo pane mupiri wake uri kuitika zvinhu izvi ndo pakapiwa mushonga wekuita zvinhu izvi saka murume uyu anoti iye pakauya mubatsiri paakarara akasvika kumubatsiri achida kumubvunza kuti iwe wauya munomu unozvisa here ndindirotonga muno ari panguva yake zvikanzi ndakuona asi mangwana handisi kushanda ndiri kudzokera pati ushanditsvaka vakataura vari kuhope mubatsiri akakuita zvaafunga pakwana ndobva audza ndakuenda yeti murume uyu paakaudzwa izvi ndokubva aremerwa mombe padzakashayikwa idzi akaenda nazo kumaketi kunotengeswa mombe ndokutengesa mombe dzese ndobva atevera murume uyu achiti ndaye nemari ndikupei mari musadzoke munzvimbo achida kutenga mubatsiri haana kuramba mari mubatsiri akatora ndokubva atora mari yanga iri mari akatora mukoma kb vanoti yanga iri 2700 tisingazive kuti pamari idzi mombe idzi dziripo 11 dzakatengeswa sei but mari yakasvitswa mubatsiri yanga iri 2700 US yekuti usadzoke kusilovela murume adzoka ndokubva ati ndiri kukumbira hama dzemurume uyu achiti akadonha pasi ndiri kukumbira mudzimai wacho zvikanzi tarisai kudenga haasi makore eraya kufika kwenyu kana makore chii chamirira kuitika zvikanzi kunaya kwemvura zvikanzi mucharima nei mombe dzakabiwa zvikanzi mombe hadzinoda sei ndakuvigirai mari yenyu iyi mari yandakabata iyi ndiyodzo mombe dzenyu idzi dzakatengeswa aiwa hanoti dzakatengeswa ndoda kuti kana baba vabuda apa pavakarara pavakakomoka apa vazokuudzai murume achibva azopepuka zvikanzi hauziriwe wakazondipa mari izvi zvikanzi ndini zvikanzi ndei akabuda pachena ega mukoma kb kuti ndaida kuti musadzoke udza vanhu chaukanditi ndisadzoke ndo pasina kuzokwanisa kutaura zvikazitaurwa nomubatsiri zvikanzi handi kumba kwako aenda kumba kwako zvikanzi pinda mumba utore wega zvinhu zvaona zvomumba ndokubva aramba ndobva asiya aisirwa hoko kudaro izvezvi mukoma kb anogara mukicheni haapinde mubedroom make kwanzi kusvika wauya iwewe
andipinde mumba mako ndinomire padoo zviri mumba ndezvako uchapinda mbaotora iwewe zvandakudzokera ndakuisa chinhu chakamira senge inini ndivasaroirwa hoko pamba achibva ndida kubuda saka iwewe kana uchikwanisa kupinda mune zvinhu zvako uchapinda kana usingakwanise uchagara kunze kana mukicheni asi pa uchazotora uchatanga wakwira bhazi uendese kunoko kutaura kwira kuti munhu arikugara mukicheni mkomakebi asi kwanisa kupinda bedroom ndo maanorara ndo maanodyira bedroom ndiye mukadzi hoko ndio iri kumutadzere kupinda hoko ndio iri kumutadzera kupinda upi ende hoko ya udza vatezvara kuti ndo zvaataura mwana wenyu tinawo vanhu vakadaro uda kunopa baba vangu mari ini ndaguta here unoguta here amai imi zviri kuitika munyika imi vakadzi amai we 6 minutes to 11 ino paka mondoro chifija mweda chekumondoro chiri kuti tani icho kwadi muri yezimbabwe kune nyaya yakaitika yemukomana ane makore 19 years kuberekwa muri yezimbabwe munhu oyo akaenda mune imwe nzvimbo iri mukati menzvimbo idzi ndokubva paitika nyaya yekupomera kunzi pane mashoko ekunzi kune foni yashayikwa ndokubva ambonesana nevanhu ivavo anesana nevanhu ivavo achibva azodzoka achibva aenda kumba kwavo paakaenda kumba mukomana uyo airatidza kuti munhu iye aneka kudhakwa kuti ambomwa here pane zvaitika here zvadaro mhuri yezimbabwe asvika kumba ikoko kwanga kuna sekuru baba vake ndokutanga kurwisa sekuru baba vake kuvarova zvekusvika pakutobva pamwe mazino baba vake nyakubereka vanga varipo ipapo ndokubva vati ndoregerere baba vangu inini vachirwisa vanogona kutofa baba vachibva vatanga kutorwisa mukomana uyu semwana wekuti ungadaro kurova sekuru vako sababa vachibva vatodonzerwa pasi ndobva vakutwa katatu nebanga mukadzi achibvaona zvakare kuti sekuru varohwa baba zvakare vauda kurohwa iwe mukadzi aripo ndokunongoodanda ndokuenda kumwanakomana ndokunorohwa pamusana arohwa mwanakomana pamusana mwana achibva abuda akaenda pamba pemwe hama vanogona kunge baba mukuru kana baba munini achibva aenda ipapo nyaya iyi yakaitika kuri kuma 11 kuseni kuma 8 manheru kuri kuma 8 kuseni kuma 11 kuseni mukomana anga aenda panext door kuma kana baba mukuru wake ndobva anodona achibva afa kudaro kuma 8 manheru mapurisa akauya achibva atora mutumbi so mukomana uyu anonzi akamborohwa kwaifungidza kuti abafoni ndokuziva baba akarohwa sekuru kusvikira zorohwawo namai vake nababa vake vachimurwisa kuti uri kurova sei sekuru nokuti anodza senge munhu akaita sei akadhakwa ndokubva afa kutaura kuri wachita mhuri yezimbabwe baba naamai vakatorwa nemutumbi zvese nemapurisa mazuva anokwana kuti matatu sofa avasati vatsoka mati ichi ndechekupi kumondoro mwana uyu akura sei 19 years so postmortem yati yabuda here aisati yabuda baba namai achira kuti mapurisa asati vatidzoka havasati vatsoka 0713-938-538 0713-938-538 machinzwa chekumondoro machinzwa chekusolobela machinzwa chekuchivhu munoti kudiniko yaishi zvinonetsa mhuri yezimbabwe ndine nyaya yekubhikita mukoma kb vanhu vanga vachema nenyaya yekubhikita kwandisati ndakutaura mambo kana hedmani kana kuti sabhuko iri nyaya yekuti vedu we tatambura nenyaya yekuti muwarufu tine zvatiri kuchatywa kugadzira makuva tine zvatiri kuchatywa ukauraya mombe pane zvatiri kuchatywa regai ndikuzivise mhuri yezimbabwe ndichiti ndakwanisa kuzotaura neutungamiriri hwacho shoko ravandipindura nderekuti maybe tinenge tisinganzwisisani pamashoko atinenge tichitaura saka zvandichaita bhosho ndichadzokera ndinogara pasi nenharaunda yangu totaura saka ndakuti ndikuzivisei kuti utungamiri hwepamusoro wati uri kudzoka kwamuri vachakushevedzai mogara pasi panyaya yamuri kuchema baba Isabel wamakwanisa kutaura naye utungamiri hwepamusoro hunosanganisira hupi headman okay ndataura naheadman kubhikita ikoko muchivabvunza kuti vana venyu vari kuchema kuti kunzi kune guva roda kugadzirwa $15 kuda kuti kungosuma rufu $15 kana panodiwa zvakare kreti redoro kreti remadrinks zvinomwiwa ipapo zvasara zvinotakurwa nazvo kana vauraya mombe pane bandauka rinoendwa naro kumba asi vabvuma kuti zviri kuitika vataura kuti ndofunga pane shoko randinanzwa kuti ndofunga pane patisiri kunzwisana pamwe panoda kuadjaswa avaiwe
Aya. Right, regatisonzwa kakuti vachaudzwa kunzi kudini asi pamakataura na DDC anditika District Development Coordinator aimbodzi DA kudhara akati kudini ivo ndivo vakataura na vanhu pachavo vaona zvavaremera izvi vanoti takataura na DDC DDC kwanzi akangotitumira audio yekuti izvo zvinokumira mushe izvo zvinogona kudzingisa munhu basa izvi ndobva nyara vachipedza kudaro kwanzi kubva mangwana acho zvichienda kumberi kwai wanga watova moto magesi saka ndazama kuda kubata DDC nini DDC haana kubatika ndobva ndazobata hedhiberi pachavo vakati ndichadzokera kuvana kana pane zvinoda kuadjaswa totaura navo kutotaura kuti kana pane zvinoda kuadjust it means kuti pane zviri kuitika pane zvinenge zvichiitikawo saka vari kwanzi kana pane zvinoda kugadziriswa ndine shoko rananzora vataura rakakosha rekuti kana isusu tichiti tiri munyika yakasununguka hapafani kuva newa mwana kurarama unapwa kana vane zvinhu zvavari kuziva kuti zvavisi kuitika tikataura tiri pamwe chete tichaonesana nokuti neniwo ndiri kutungamirira vanhu ivo vanhu vari kutungamirirwa neni saka ticharonga chii zvinhu zvakakurongeka zvakakwana siya something plus 263 ndaitadza ndinonzi humba ndiri pazengeza 2 siya something mukwasha siya something Sudzurai nyudza igezo baba Isabel. Ichokwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfedza dziri kuitika matimana ose enyika ino. Rega ndiva ndapindira ndiri mukati mekureva chokutanga chandakareva nezuro ndiri mukati mekutaura. Paka. Kwekwe. Chokukwekwe chaka. Ichokwadi muri Zimbabwe ndapindira ndiri mukati menzvimbo yekwekwe ndiri mukati muri yeZimbabwe ndinokumbira kuti izvo nepfenyuro nyaya dzinosvika pano nenyaya dzatinotaura dzimwe kuonesana nekuzivikisana kuti kwakati kunoitika zvakati kwozoita dzimwe dzinenge dzine varidzi vari mukati mekuchema kuti izvo tinozviziva nepfenyuro iyi nepfenyuro ihombe mukati menyika ino uyezve inobata pese pese inosanganisira vana makanika kana une mota yakafa ugobatsirwa inosanganisira madhokota kana uchirwara unoenda kunorapwa kwozoita madzimambo vanokwanisa kuvabatsira malawyers vese vanosangana panapa nokuti nepfenyuro hombe but tikitsauya panapa hatikukumbira vanhu mubatsire vanhu kuti kuti zvakaoma pakaipa nyaya ndiri kutaura panapa ndiri kudazo kune mukadzi akane 62 years kuberekwa aine vana nevazukuru mukadzi uyu achibva afa nokurwara ikwekwe afa kudaro akafa 2020 muri yeZimbabwe akaitirwa manyaradzo chete kuzama kusunungura vamwe kuchenera musha usasviba vaitirwa nyaradzo mukoma kebi amai avo vaisaita zvechivanhu vaina matakerekedzo neamwari mukati medhanieri chiuri bhinifo akachiwemba kiminikasha ndoma vaibata navo chisedzera ngwambiti yedenga zvanero vamapati vaitirwa nyaradzo chete havana kuita zvezvo ndoti gokwe ndichitaura nerurimi rwangu tinoti kukomba kana kuti magadziro asati aitwa iko zvinozvi mwedzi watiri unoyu mwedzi wekugadzira makuva vamwe ndachinoisa matombo pamusoro so nyaya yenesendie kudaiwo muvhileji mandiri kutaura yekukwekwe vhileji iroro rine makuva anokwana kuita mana agadzirwa zvokuiswa matombo pamusoro vana nehama vachiva vachisa matombo but guva randikutaura nezvaro raamai ava rine makuva makore maviri raitwa here harina kuvakirwa ende rudzi uri kana family iyi vazukuru vana kana vaisa havana kumogara vaita urongo hwekuti vachavakira guva iri kana kuisa dombo pamusoro paro musi wa11 mwedzi uno watiri unoyu kuseni kwacho vanhu vachifamba vakaona panhu pakanaka pakachena paiswa dombo tombisoni yaiswa pamusoro ndobva yaitosirwa chinenge chakanyorwa chiya zvinonyorwa paguva rero but zita remunhu akanyorwa pamusoro pedombo iri harizi zita remunhu akafa ari muguva iri izita reumwe mukadzi anogara musame village makafa mai ava mune guva iroro mukadzi uyu mupenyu kwati akafa mupenyu zuva rakafa munhu zita neselemu nemutupo zvakanyorwa paguva selemu nemutupo ndakaona sokuti izvo mutupo wangu uri pakuzadzisa kuti izvo dzimwe dzenguva mungarasika kuti mainhengi kana kuti mutupo neselemu to make sure kuti muzive kuti munhu akanyorwa pandiani ndobva zvoiswa pamusoro
mangwana vanhu mukoma KB vari kutaura nyaya kuti vakatoona zvinhu zvine vamwe vemuvillage vakuenda kunoudza vanhu vaya kana muchinge maita zvirongwa zvenyu hamukwanisi here kuudza vamwe munogara navo kuti ndo zvatiri kuita. Yes, nokuti rufu pakafa munhu uyu akachemwa nevillage akavigwa nevillage. Nhasi uno makuita magadziro enye kuti muri kuvakira guva munoita mega hamuudziwo here vamwe varidziwe makonshezi mukutaurei kwenu svikati guva makavakira rini mega zvikati vamwe nezvinotaiseyo tese nezvinobvunza tanga tiri kupi kuguva kuti takavakirwa kunodaisewo ri kuona paguva pakavakirwa. Nyaya yekunetsa ndeyekuti gore rega rega vanotsvaga sahwira anouya kuzosakura paguva kuchenesa. Sahwira uyu anga asati ashedzwa iko zvinozvi kuti auya zvoita sei azosakura. Saka dombo iri rakangogadzikirwa parakagadzikirwa ndo pakachena peichega mumwe masaiti mese muno huswa nesora riripo ende harina kutsikwa zvinoratidza kuti pane vanhu vakauya vaitovaka vache asi kuti dombo rakangogadzikirwa pakananga naipo chete iwezve ivhu repamusoro riyana rakalevhurwa zvokuti hapana chamunoona kuti pakatsika vanhu vanhu pakaiswa che chamunoona chete idomburuka hapana chakatsikwa hapana chakakanganiswa but dombo ravepo but zita riripo right. Zvaonekwa kudaro vanhu vachibva vatizvo sabhuku vachiudzwa dzimwe dzenguva marasika kuti pamakaviga munhu uyu ndepapi vanhu ngatibatsirane kutarisa munhu wese kutoti apa ndipo kapo apa ndipo apa ndipo apa guva rakapa wona kana chinge charasika ngatichitsvagai kuti iri guva rakavakirwa risiriro kweiro guva remunhu uye akafa riri papi harisi kuwanika. Aish, panzvimbo paro ndipo pakaisirwa tombstone. Ndiani akaisa tombstone? Ndinasi tombstone ndobva vaita 2 days mukadzi uyu ndobva aenda kwasabhuku ndobva noripota ndiri kuripota but vari kuripotera nyaya hama dzemunhu weguva iri kuti sei vakavakira guva ravo vachibvonyora zita rangu inini handidzi hama yavo handina rudzino avo. So vane zuva ravanzi vanofanira ndiyekwa musoro pekutaura mukoma KB nemwanakomana mukuru waamai ava nokuti baba vacho vakaita sei vakafa. Mwanakomana anoshemedzera kuti nesuwo kwatiri chishamiso but ndine chandiri kuramba chakunzi tine mhosva yekunzi takavakira guva tikanyora zita remunhu. Chandiri kuramba ndechekuti 1 munhu akaisa tombstone hatimuzivi nesuwo hatiziva tinomboita urongwa ndisiri ndoka kunyangwe hama dzangu kunyangwe vamuvillage varipo here vakaona takaungana ipapo tine zvatiri kuita right. Uye zvechishamiso chinoti izvo panovaka vanhu vanenge vari mukati mekutsika-tsika muri kumboona gwenzi kana sora rakatsikwa ranodzo takafa here? Hapana. Uye zvezita rakanyorwa sei vachiti nderavo nokuti mazita anogona kupindirana hapana namba dzechitupa. Kodheti rakazvarwa munhu rinenge riripo paguva. Mukoma KB ndati nyaya dzezvinhu zvakanyorwa ipapa ndedzemukadzi mupenyu. Uye ari kuramba kuti handina chekuita nezvetombstone. Kwani chiri pamukoma KB munhu akanyorwa mupenyu ndiye chaicha yakaiswa ipapo zviripo zvinoratidza. Regai timbopinda muchitoro kuchivhu ngaasape murume mutoro because anogona kumuka akafa mukadzi ozodi murume zvokuti chakakosha rudo love inoda wakabvisawo kanoti kugara mahara. Ndinonzi amai knowledge ndiri kuno kukubudiriro kuriseko kubudiriro nhasi papa Isabel nezuro ranga riri bhavadheika ramukoma panga munozviziva ka pamwe chete kana tete chepo kubva kuPremier Bet Zimbabwe beja magreen uwine magreen right. Ingwariraika musati mapinda ka muadvert yedu yanhasi kambokedokaya andidika icho kwadi muri yeZimbabwe sekubeja magreen tichiwina magreen andidika rega titi chete chipodo timbo vasimbisa kuti zvingafamba sei mungwambiti yedenga andidika Zimbabwe tererai ndikukumbira kuti muise uso wenyu pasi modzikamira moteerera ngwambiti yedenga ichipinda pabirthday ratete chipodo chichitsinga chikimabhotsori kamera bonika dzirotunguru vetirimbira popo ntambo yamaralatsaka kumuka undebagwe katika windo jetsokanaka mapastori kumusara zuma sinde mukomo mukompata dotsi kudotarambire sina muswe babango mbaibaro ini ndije andotsikongonya kaunda Jesu wakanaka yemeniwo varoiga vanapera mapa iwe po rikiti
Happy birthday Tete Chipo, marketing manager Premier Bet Zimbabwe. Beja Magrini, uwine Magrini. Icho kwa dimu ya Zimbabwe, ingu ya katika basikata kanaka muri ya Zimbabwe, chisangana tije Tipaudo. Kupapa kana kuti kukura mdzibo dzidzo na mafara ya kuipa yanitasarinika muntu kukupuka madzi ya kusvipa yanitasarinika mafrauzika kupapa kana kuti kukura mdzibo dzidzo na mafara ka ya kuipa yanibwirizirani chifuta mbuyo kana kutasaka muntu kukupuka. Dirty water does not stop plants from growing, so do not let the negativity around you stop your growth. Dirty water does not stop plants from growing, so do not let the negativity around you stop your growth. Mvura yakasviba haitadziseka maruva kukura, zvimwe chetezvo kamashoko akaipa haatadziseka munhu kubudirira. Right, mvura yakasviba haitadziseka maruva kukura, zvimwe chetezvo kamashoko akaipa anenge achitaurwa pamusoro pako ngarege kudzosera kumashure pane zvinhu zvaunenge uchironga. Ndio mafara ya Videra Chikungu kuchokera kuna Vincent Nyika Dzino. Garawa joina National FM WhatsApp channel nokuti pane magunanzi atichakutumirai manje ipapo anenge atanga kakupindura anenge agona ari kuzowanira ka airtime yake.